Uchitsvage panofamba pangu. Uchitsvage ndakakudza kuti enda kumba kwenyu. Ndakakudza kuti enda kumba kwenyu. Enda kumba kwenyu gupuro iri. Mai, inini kugara kwese kwandaita nemunhu uyu. Ndakaona kuti akauya nemunyama ane zibvuri zidana shambwa chairo mukati meupenyu hwangu munhu uyu. Zvinhu zvese zvangu hazvifambi. Kubasa chaiko ini munoziva here kuti ndichiri kuita zvekutorima. Vamwe vakanzi ngavachipromota vaende kunodhiraivha matractor. Inzwa mwana wangu ndidaterera. Mama anga ndidaro nhasi kuti ndine munyama. Tine vana 3 tese panapa. Ndakamira nemurume uyu asina chinhu. Unodarire mwako iwe. Ini ndanzwa ndikufamba ndichingonzwa kuti mukadzi wako ndiye anokupa munyama kumaprofita nekun'anga. Inzwa mwanangu, hakuna kun'anga nekumaprofita kwamunofamba. Imimi you have to try to honor your parents. Mazvindwa? Ndio vakundipa munyama. Iwe wanze ndakambokunzwa uchitaura kuti mama vabereki vangu vauya kana kuti chamboenda kumusha. Why? Aiwa ni iyeyi ndiyeyi mukadzi uyu ari kunditambudza. Chimbozviedza nguva ino yeChristmas. Inzwa ivanangu. This Christmas chimbozamai kuda mhuri yenyu vabereki venyu. Iwewo chitova umbotenga chikafu chinoenda kuvabereki vako, umbotenga chikafu chinoenda kuvabereki vemudzimai wako. Muone kuti hamuwane here makomborero. This time yeChristmas itime yekuti muone maparents enyu.